Anita good racho rap this story. Takuna dishi kana woman. Listen. Yafa. Bo. Tumbotsha. Tata yakwenda. Takuna nopisa. Pisa. Sati kapisa vatenda unotengeka. Kuno temperature yenyewe. Asi kuno tuze nikuangeka. Temperature kunokuya kaipa. Hayiwa kunopisa. Kwakaipa. Matozinzwa muchitopinda umo kana mota chaitounzwa kuti temperature yacho yapopa yakaoma. Otherwise mafamba po. Andafamba po andachimanya nenhau dzavangu andudzwa kuti ndikamira here. Vakutaura kuti pane mutaka chenche. Pane mutaka. Vakutaura zvekumafuwa. Zvekumafuwa? Zvekumafuwa ndoza ndati mhanya ndega ndingambokwana. Mozongoti mufano yakadzitaka. Saka zviri raitika kurova kuti takanyasoita zviri nani. Voice dzavo dzino asi dzadziri kure sere. Aiwa manje dzosvika dzatondiudza kuti vari murodhi padhuze ndofunga kubuda muchirwizi vachitosvika ona manje haya uruzi ronzi chikoro runonzi gwaimani. Ndo gwaimani ndatoona pamaepuri ero but zvautaura nemutaka wauri kurisa ruzi riripo pageological riripo kai handipo kuona nadombo ratikuona kuno kuri kai ungashayikwe kana chinhu chakadaro zvekumafuwa otherwise anagolezwa ribo aiwa po but sha ndiri kumhanya ndatota zvekutongosiya ndangosiya assistant wangu achiita zvanga achiita but ndikada kuti nonoke steering ndiri kuno zvizonyatsomira tongoza mabasa edu aiwa hakana yakadaro po vabvosvika uko kona ichiti wakawanda kaini aitu ituchatoita zvekundifonera kuti ndari pakaipa serious manyai I think vane something chiri nayo hey boys madi boys ndiri makamahane hombe chaito. Tasmaira akabuka. Aiwa, yafa here mara. Aiwa, bomba. Handi. Nasimahane hombe. Kochi mudhara chivo chawakabata. Itsafuenzo oda kuti kuisa kukuziye kuti vanhu vazoziva kuti tinombodyira nyama. Kuziye mukubuku unopengere. Ndoda kunodzura imba tisina kokora. Yo gringo uya, let's get business. Mudhara pane varumana. Ndiro chiko icho. Harasa izvo mani. Asina kuti zvokubata-bata. Ndi anenge achikonhonga zvinhu mudhara. Sapa isa zvinhu panzvimbo. Kaiko kyaka? Darandi ndo matira taura. A drink. What is this? Corridor. Doko kejizeri. Kare. Ugati titaudza varungu kuti kune mutaka kuno uya nekanhu kakadai so. Ningo gura. Ndoshisha. Asa vazi goridhe kanise. Gold. Goridhe muda. Anyarara mani anga pango timu iranduza kuti vatone foke. Imi makamura mukuti. Sorry ndando izvo zvikadzirisa. Drink. What happened? Handi ndo uyere. Macheka mwe nemari yandakakupa ndo chicho chi. Sorry ndikadzirisa. Iwe mabharura mwe muteka. Nenye uyo anongoya wakabata. Asi moita zvekubata-bata. Drink. Obara mwe mkuteka ndio mkuti ndio 4 kgs kana wacho wagumira papi kuchikoro waita masere Mambaendesa paskere rembe hapo aiwa unoyera chipa pa chinhu chakadai so tinozokuona kuti murungu akutsama manje zvinobuda samnene chija tichiita tichiti tishandire kana takadai ndana pa mangoti farawa inzwa ka samaki mari sauti ndoita pani nasina nendokufona ndokufona mda sorry mda imakomana ite mushi yaro unoona kuti ndiana apa makamura mkubi kuti apa makwene kana
Apa mudhara motikari yenyu yakanaka. apa Tinomira izvo zvani iwe. kaiko kwaunenge wandijira kaiko kwano izvo nitafanira murungu akuenda manje techiti tikushande kana zvakadaro Tatoshandawo Aiwa, kabla. ndokushanda reko mune makamura gold apa mudzokere pasi munhu tenge matochi mudzokere nechikafu mudzokere pasi Nda $7 rega kumana. tenge matochi mudzokere pasi. I need that gold today manero mudzoka. Saka sekuru ndiwo mari yamamusora tachifira mari iyoyi chete. Tapindira pasi paya tikatakura zvinhu tikaenda kurwizi tikanoku. Haiwa sekuru aiwa. Apa mane handi. Babuda sendozvamakatishambisira here apa. Zvinhu zvako izvi ndozvaita makezini Zvangu kuita sekudzikisa zvamboita seko. Ha? handi Kuenda kupi? Shuwa zvine zvatachita zvezve. But sekuru musadaro imini. Munongondijara because ndakanyara pfungwa kuti ndakapusa ini. handei Kuenda kupi? kuti handei Endai ndiri kutera. kuti handei Endai ndinotera. handei ukwe Kuna kwandiri kuenda. Endai mega. Ndikuuya. achimira ora tichandei kumba Aiwa endai handisi endai iko nda kuenda kuno. handei kumba Hapana kwandiri kuenda. tindipa iwe Aiwa zviti. Mimi endai ndikutera.